Hello guys, so kuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconversions. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Tete ini ndiri murume ane makore 48. Zita rangu ndinonzi Willite. Tete ndaitombowa formally employed ndichishandira imwe kambani yaiva nemukurumbira yaigadzira simbi mugweri. Chakauya ndichakauya. Kambani yakatanga kuretrencha vanhu. Tete ndiri umwe wevanhu vakaretrenchwa. Ndakapiwa kapackage kangu. Asi kana usina business raunoita, mari haitani kupupuruka semhepo. Kamari kakapera ndikadzokera back to square one. Lucky vabereki vangu vakasiya imba kuMutapa section 3. Ndakamedza pride yangu ndikarongedza mitundu yangu ndikadzokera kumba. Zvakandinyadzisa asi chekuita panga pasina. Ndakabva ndasoterwa musika pakudzanai bus terminus before covid. Handidi kunyepa. Pamusika paifaya, paitengwa zvekuti waiti kana uine discipline waiburitsa chinhu chikuru. Ndinorangarira kuti vamwe vakatoburitsa mastands. Covid yakauya tikambovhara misika zvichinzi temporary lockdown. Takagara kumba kwemamanzi akatoti kuti isu takatanga kupindira masavings aya. Tete vanhu vazhinji nguva iyi ndinofunga vakatenderana neni kuti nguva iyi yaiva yekugutsa dumbu, yepolitics of the stomach. Ndakazonzwa kuti musika yedu yaive yabhazurwa necouncil. Tete vamwe vakarikavha staff yavo, imwe yakalutiwa, vamwe yakangotsakatika. Tete murombo harovi chinonguwo chokwadi. Apa ndainge ndati ndasimuka manje Satani chine nyanga chainge chakamira kuti dzi. Pastaff yangu ndakarikavha zvinhu zvishoma shoma ndikaita kunzwa kuti mweya wangu uri kupera. Takazongosimbisana sezvo tainge tawirwa nedambudziko iri takawanda. Yes, ndakadzokera kumba nestaff yangu shoma shoma yainge yasara. Vanoziva situation yekukudzanai bus terminus. Vanorangira kuti before covid kwainge kutengeswa kubva kumagroceries chaiwo. In fact hapana chawaishaya. Takagara pamba paya. Saka mukukura kwatakaita tete pane umwe watakakura naye wandichati Geri. Geri aiva ane mari yake mukomana. Ndakamuona painge ashanyira muchembere wake achitoti ainge atengere mai vake imba kuAthlone. Asi vairamba zvavo kubva kuimba yavo yekusection 3. Saka ainge angodecida kuunza chirungu chacho kulocation. Geri zvaita chaizvo zvaisanzwisisika. Kumubvunza aingoti madhiri ebig boys handimakwanisi. Geri akakura akaondoroka achiita senge achatorwa nemhepo. Asi apa angava hwitakwi yerume. Skini yava kuonekwa kuti iyi inodla magrapes. Ndakaita chikwekwe pana Geri. Ndaizomusofta zvangu mbichana. One day aizondiudza chete. Kana tazogara vanhu munyika vari kuita zvinorova. Ipapo ndaizenge ndava nekamusika kangu paMutapa musika paya. Apa panga pasina proper structures, aingova makeshift structures. Tete ndikazoti after a long time yekunyengerera, Geri finally gave in. Akanditi asi madeals ayo aida munhu aiva nehana yakasimba. Ndakafunga kuti madeals embanje chete, hapana chimwe. Tete ndiwo anoda kutsigisa hana. Geri akatoseka akanditi kwete aisava mu-involved mumadhiri anosungisa. Chake kwaiva kutsvaka munhu anozondishandira zveupenyu asi chamahara hapana. Ndaizobhadhara. Ndakaona kuti kadhiu kacho kanga kasina kuipa at all. Kutsvaka munhu nekuzobhadhara seemed easy. Asi tete nedare ndoda kukuudzai kuti zvinhu zvausinganzwisisi zvinokusiya une mubvunzo, tiza neupenyu hwako. Don't think twice. Tarira iye zvino ndava kungodemba. Geri akanditora tikaenda kune imwe imba, n'anga inogara mukati mekwachundura. Tete ndichisvika pamba pen'anga iyi ungati wasvika pacastle. Sandi mota dzaivepo, kwete motonyana asi mota chaidzo dzekuti wapinda parodhi unofamba uchisalutiwa. Ndakabva ndaona ndagraduata pamusika wangu pandaitsva nezuva. Ndava kufamba with an air conditioned car ndichigarawo kumadeldel kusingaendi magetsi nemvura. Geri akapinda neni muna sekuru akati ainge aivavigira initiate nyowani kuchibvigweni. Saka ndaive ndatouya ndiri ready. Ko Geri airevei? Apa ndainge ndauya ndisina kana sendi. Tete sekuru vakanditi ndisawara. Maitiro anoitwa ung'anga nemadhiri ndainge ndada kuita akasiyana. Kung'anga unobhadhara mari yemataro, kuno sekuru ndiyo vaikupa yekutangisa. Kana zvaita waizovaona zvako time. Sekuru vakanditi vaida mumvuri wangu wandinonokora zuva rakacheka nyika. Paidiwa mubatanidzi saka ndaifanira kuwana mumvuri werima. Tete nevese vedare vari pano tinoziva kuti hapana mumvuri unowanikwa usiku because mumvuri unowanikwa masikati pane zuva. Geri akanditi ndisawara nazvo, anoziva kwataiwana mumvuri weusiku ndiko kwainge awana wake. Now that I think of it,
Geri aiva nemashezi pakuunza vanhu. Kuuya nemunhu kwake ndiko kokwiridzirwa muclub iyi kuti uye pedyo namaster. Saka kurumba kwandaiita ini kwainyatsobhenefita Geri in the long run. Ndaizoita mari ndizvo, asi Geri aizoita yakapetwa rutatu. Takadzoka kwaChundura, Geri akati tipfuure nekumba kwake, aizondibatsira kunotsvaka mumvuri werima kwatova usiku. Iko kuti mumvuri werima kwaireveiko ndakazozviziva pasina nguva ngani. Takasvika zvedu nguva dzichiripo kwakutoita kacelebration tichigocha. Ndakabvunza kuti taizotsvaka mumvuri werima, akati ndidyeleze. Zvinhu zvacho zvaizoitwa kana kwati zii kusingachafambi vanhu. Kuma 1 am kwava kunoedza, Geri akandimutsa akati yaive yakwana nguva yekuti tinotsvaka mumvuri werima. Takapinda mutaundi tikadhiraivha tikanopaka mota paTotal Garage opposite Mutapa Cemetery. Ndoona sekuti Geri aisada kupaka pamakuva chaipo, sekuti mota yake yaizikanwa, saka aisada kuti munhu ari muriko, saka aisada kuonekwa. Takazopedza netsoka tichikrosa tichipinda mujuraho yeMutapa Cemetery. Geri akatsanangura kuti mumvuri werima hauwanikwi in real life, saka taifanira kutsvaka mavhu paguva tete. Guva remunhu akafa kare asina upenyu ndiwo waiva mumvuri werima. Apa ndaingoona Geri achiverenga, ini handina kumbozwa kuti ari kuverengei. Ndakatora ivhu the next nearest guva raiva pedyo neni, kwava kuisa mumwe, kwava kubuda ndichienda kumota chop. Hana yangu ipapo yaibika manhanga kutapira tete. Geri akazonditevera akandiwana ndichidikitira. Apa maive muna Juni. Chando chegweru chekuimbwa namatavire chisina kumira zvakanaka chiya tete. Ndikakuzoti paivhu rerima raive nemamwezve makondishini maviri. Kondishini yekutanga waisabvumirwa kutora ivhu kuchildren section. Vana vanovigwa mubani, nzvimbo inotonhorera, kwaitodiwa remunhu mukuru. Chechipiri waisatenderwa kuvata mumba nemumvuri werima, waifanira kutogadzirwa musi iwowo zuva risati rabuda. Saka zvaireva kuti taifanira kudzokera kwaChundura that same night. Tiri munzira ndainge ndoregreta decision yangu, asi Geri akandisendesa kuti zvose zvaive zvakaringana. Uku ndiko kurumba kwainge kwapinda mufashani. Zvekuteura ropa revanhu was so old fashioned, sekuti ukasangana nehama maprayer warriors zvinenge zvadhakwa. Tete nanhasi ndinodemba kuti dai ndakasiyana nazvo, asi Geri aingoti chabhenda, nyoka haina reverse. Chero ndikati handichadi zvaizvezvi, sekuru hapana pavaindisiya ndiri mupenyu. Ndaiziva zvakawanda. Takasvika pamba pasekuru vaya tete kwava kumapasi 3. Ivhu remumvuri wangu rakabva rasanganiswa neivhu rerima, ndikanzi ndigeze naro utonga usati watsvuka. Kwakaedza process yese ndapedza, vakanditi welcome to the club. Ndaizoita mari chaiyo. Process yakapera tete. Geri akanondisiya kumutapa paya, iye ndekudzokera kwake kuKopi. Mangwana ndakamukira kumusika wangu, zvinhu zvangu zvikatengwa chose. Pasina mazuva 5 ndakatotanga kunhonga mari mabhuru ndichiboosta musika wangu. Ndikangoti after visit yangu yekwaChundura tete, ndakangotanga kuita tuma laki ndikambowina 3000 pane zvekubheja. Ndakabva ndasiya zvemusika ini. Ndikakuudza tete kuti mamwe mazuva ndaiswera ndakarara, asi mukuvata kwandaiita it seemed mari yangu yaitowedzera. Regai ndimbokudzoserai kumashure mbichana. Pandakagezwa ivhu rakasanganiswa, ndakanzwa simba richiuya pandiri kuita sekuti ndapfekwa, kana kuti pane chauya pandiri chikandigara. Ndakazobva paFamily House paya ndikatenga stand kune rimwe sabhabhu tete, asi handina kuziva kuti hapana chemahara pasi pezuva. Chinhu chose chaunoita chine maconsequences kumberi tete. Ndinayo mari motokari inoita senge ichataura, asi ndaita dambudziko rimwe chete muupenyu. Ndinoitwa mukadzi nechinhu chandisingaoni. In fact ndinobatwa chibharo neghost rechirume tete. Zvakaitika ndezvekuti pandakatora ivhu paguva ndainge ndisina kuziva kuti guva iri nderechiruma. Zvakabva zvajeka kuti ndosaka Geri waitarisa pamakuva aida kutora ivhu remushakabvu wechikadzi. Pandakanogeza paya kwaiva kumutsa mushakabvu akaiswa pamuviri wangu, ndiye aitsvaka mari, ini ndakavata zvangu. It made sense kuti ndosaka kwaisabvumirwa kutorwa ivhu kuvana vaida vanhu vakuru, ndiwo aiva madeals acho. Ini ndaive ndatora ivhu rechirume, saka ivhu repaguva rechirume ndo yaizova feti rangu. Madeals acho panga pasina reverse deal. Kana ndichida ndaigona kuita top up ndonotora ivhu rechikadzi, asi zvaireva kuti double trouble, kuti mushakabvu wechirume koti wechikadzi ndoita 2 in 1 kunge blanket.
aiwa bodo. Gere ainge akazondiudza late kuti next time nditsvake munhu akafa ati kure, at least sexual appetite yake inenge iri reasonable. Tete, there is no next time. Iro ivhu rerima romushakabvu 1 riri kundionesa moto everyday kuzoti vakaita vaviri oro vatatu. Kwete, nhamo yangu yaiva nani by far. Tete, ndiri kukuudzai, I'm 48 gore rino. In fact, handichatoroori sekuti nditori nemunhu mumba, munhu wandisingaoni asi ndinomunzwa kana apinda achindidonhedzera pasi ondibata chibharo. Ndakukuudzai nevedare rino kuti mari yausina kubudira ziya siya. In fact, munhu akakuudza zvinhu zvausinganzwisisi, tiza neupenyu hwako. Ini ndiri parumana nzombe nekoko kuda zvakachipa seunye. Handitozivi kuti panobudika sei sezvo ndakachata neivhu rerima. Tazviwira toga. What a long read. Hanzi ivhu rerima kumutapa, kumakuva vanoziva kumutapa. Munongoziva kumutapa ukadarika paraundabout paya wobva wadai wakadzika wakananga kumambo, vhaya mambo. Handi munongoziva ndipo pane makuva egweri rose ipo paya. Handizivi kana kune mamwe makuva, asi mazvinzwira vakaenda kumakuva vakanotora mumvuri werima, vakatora darkness, vasikana zvakaoma. Alright, mazvinzwira moga vedu we. Tisati tapinda munyaya yedu inotevera, ndangoti ndidzoke ndizokurangaridzai nekuti tanyanya kuti zero chero mimi handikutombowawo maresponse enyu. Handiti ndangoti ndidzoke ndizokurangaridzai kuti mugore ra2025 we are saying no more GoFundMe. Munhu wese kudiaspora, regai ndimbokuriwindai zvakare kuda makangamwa. Diaspora insurance ine cash plan inosvika up to 20,000 pounds or 30,000 US dollars. Handiti, if anything happens to your parents back home, munogona kuaida ma-parents, ma-siblings. And in the past 5 to 6 years, they've paid more than 5 million US dollars kuvanhu vanenge vachiisa maclaim. Why? What am I saying? Ndiri kuti imi kwamuri vari kudiaspora ndimi vanhu vatakatarisa. We look up to you whether you like it or not. And handiti munoziva kuti pose pamunofona musati mataura nhamo dzenyu, muchingofona totaura nhamo dzedu, because we assume kuti imi vari kudiaspora upenyu hwakanaka, upenyu hauna maproblems, muri kumiri, muri abroad, and zvese zvakarongeka. And regai ndikuudzai, that mentality does not change and will not change should anything happen to your parents, kuna bamunini wenyu, kuna tete wenyu, to your siblings. We are still going to call you tichida kuti mutipe mari. Saka tiri kuti isusu for situations like this, join a diaspora insurance. Munogona kuisa ma-parents, munogona kuisa ma-siblings, munogona kuisa anyone who is your dependent, so that should anything happen, you get a cash out. Munobhadharwa mari, mugona kufambisa zvinhu zvenyu. Ramangwana harizikani, handi munozviziva. Hapana anoziva ramangwana, and handisi kuti muri kufa. Yedu yanhasi, it's a very dark story, you know. Ndakakura ndichigara nambuya mai vamai vangu tete. Mai vangu vakandisira mai vavo ndine gore. Pane vamwe mbuya vaive vachitengesa hembe kumapurazi kwataigara. Vakabva vati ndinonzwa tsitsi nekurarama kwamunoita cause taigara tiri 3 nemasisters angu. Ambuya vangu vaidhakwa zvekuti saka taizoguma sadza kuridya Friday tozodya Monday cause gogo vaiti vakaenda kubhawa vaisadzoka. Pamwe pacho taipindirwa mumba tichida kurepwa tete. Takakurira munhamo. So gogo ava vekutengesa hembe vakati kwandiri, ndinoda kukutora ndiende newe kuHarare ndinokupinza chikoro. So unofanira kukumbira mbuya vako kana vabvuma toenda tose Harare. Ini ndakabva ndagaya ndikati ndikaudza mbuya vangu havanditendere, so panapa ndofanira kunyepa kuti ndabvumidzwa. Ipapo ndaive ne7 years. Ndakabva ndaenda kuna mbuya vaya vekutengesa hembe. Ndobva ndavati gogo vangu vabvuma kuti ndiende nemi Harare. Vakabva vati ko mai vako? Ndikati handitozivi kwavari, ende zveshuwa mai ndanga ndisingazivi kwavari. So gogo vaya vekutengesa hembe vakabva vanditi enda unotora hembe dzako. Ndakakumbira umwe musikana kuti amire kuseri kwewindo, so ndakaita zvekukanda hembe dzangu nepawindo. So ndakaita zvekukanda hembe dzangu nepawindo, kubuda nadzo padoo zvanga zvisingabudi cause gogo vangu vanga vakagara pamumvuri vachimwa zvavo wawa. Ndakabva ndaenda kuna mbuya vaya vekutengesa hembe tisu yedu murodhi kuuya kuHarare. Ndapinda muHarare ndisina bhutsu. Mai vaya vekutengesa hembe ndo vakazonditengera masandaki. Ndakazosvika kumba kwavo kuchitungwiza ndakapfeka masandaki. Apa ndiyo first time yangu kupfeka bhutsu.
ndaive ndichifara zvekuti ndauya kuHarare kuzoendeswa kuchikoro. Apa pa7 years ndanga ndisina kubvira ndaenda kuchikoro. So mbuya vaya vekuuya neni vakabva vati inini handina mari yekukuendesa kuchikoro, unofanira kuenda kunotengesa mazai pamashops. Ndikavati ndinotengesa sei mazai, inini mari handizive uye handigoni change. Zvikanzi ndokurova, enda kunotengesa mazai. Ndiine 7 years kudaro ndakatanga kutengesa mazai. Zvinoitawo nyasha kana kuti minana yaJehovha tete. Ndaitengesa mazai asi change ndaitoiziva. Ndaimukira na6 ndozopedza kutengesa kuma12 kana kuma1 dzemausiku. Mvura yainaya ndiripo. Mukutengesa mazai imomo pakazouya mukomana akanditi iwe unotambudzika, kana wakura ndoda kukuroora. So mukomana uyu aipota achinditengera mapai, madrinks kusvika ndazosvitsa 15 years. Ndopaakanditi ndikakuroora unogarika. Ini ndakabva ndatoona kugarika kwese ndokutoti ndinenge ndisinganayiwe nemvura plus ndinenge ndisachatengese mazai usiku. Ndakafara ndikaona kuroorwa kuriko kwaizopedza nhamo dzangu dzose. So ndakatanga kugara nemurume at 15 kuchikoro handina kuzoenda. Ndava mumereji tete zvanga zvakaoma, hapana chaizikana kozi ndaiva mudiki. Kubva zvandakabva kumusha kwamai vangu ndichiuya kuHarare, hapana aiziva kuti ndiripi uye hapana akanditsvaga kusvika ndazoroorwa at 15. Ndaroorwa kudaro tete, handichada kutaura zvakawanda, mwoyo wangu wakudorwadza kubva zvandatanga kutaipa nyaya yangu. So tete akazoita mwana wangu musikana ne16 years ndikasiyana nemurume for 1 year. Akazondinyengerera tikadzokerana. Murume aishusha tete, so pamba pataigara paiva navamwe mai, so vakabva vandifura kuti mushonga wekuti murume adzikame unofanira kuita chikomba. Apa ndanga ndava ne18 years ndatova nepamuviri pemwana wangu wechi2. Pamberi pacho panga pava ne4 months. So ndakabva ndaita boyfriend, asi boyfriend iyi handina kuiudza kuti ndine nhumbu uye kuti ndiri mukadzi wemunhu. So takadana neboyfriend iyi ndichaiti tatenda. Takadanana kusvika nhumbu yava ne6 months. Ndipo pandakazorara neboyfriend iyi. Ndakarara naye kamwe chete, murume wangu akabva azvibata kuti ndine boyfriend. So ndipo pandakabva ndarambwa nemurume, nhumbu ine 6 months, makore ndiine 18. So pandakaona kuti imba yaparara, ndakabva ndanoudza boyfriend kuti ndava nenhumbu. Boyfriend haina kuramba. Ndakabva ndanosiyiwa naHabi kumba kwedu nenhumbu iya, kozi Habi anga akuti inhumbu iyi ndeyechikomba. Ndakagara zvangu kumba kwedu kusvika nhumbu yaita 8 months. Ndichibva ndatsvaka chikomba chiye chikashamisika chichiona dumbu ratokura. Chikomba chichiverenga 2 months, ini nhumbu yangu yadova mu8 months. Boyfriend iyi anga atori jaya tete, anga asati amboroora kozi aiva ne23 years mukomana iye. Akabva anditi baby, inini ndakunoudza vabereki vangu ndiri kuuya kuzoroora kumba kwenyu, unoudzawo vabereki vako. Nana tete ndakasvika pakuramba. Boyfriend haina kuziva kuti ndaiva mukadzi wemunhu. So ndakaenda kumba ndichibva ndanoudza vabereki kuti kuna tatenda ari kuuya kuzoroora. Vakanditi anozviziva here kuti une nhumbu, anozviziva here kuti nhumbu yaunayo haisi yake. Ndakanyepa ndikati anozviziva. Nhumbu yava mu9 months. Boyfriend yakauya nababa vake musi wa27 June makuseni. Mva ndaroorwa kubvisirwa chaiko tete. Boyfriend iri kuverenga 3 months, inini nhumbu yatosvika 9 months. So vapedza zvavo kuroora vakadzokera musi wacho iwowo. Musi wa28 the following day nhumbu ikati yorwadza tete. Ndakabetserwa nemwana mukomana. Musi wa2 boyfriend yakasvika kubvunzwa neshamwari yake kuti wanga waendepi. Boyfriend yakataura nzvimbo yandaigara. Shamwari yake ikati ikoko kuna bamunini ndiperekedzewo da kunovaona. Vakabva vadzoka pavaenda kunoona bamunini veshamwari yake. So boyfriend vakati hatingadzokeri kuHarare ndisina kuona mudzimai wangu, kureva inini. So vakabva vasvika pamba, indaitogeza zvangu. Tete vangu vakabva vati Kasera, murume wako auya ari kuda kudzokera. Tete ndakati ndichibuda mubathroom ndichiona tatenda uya hana yangu yakarova, ndobva ndazviitira weti. Iye akaramba kanditasa, akabva toda kutaura neni here. Ndikati tichibva tapinda mumba. Ndakabva ndatanga kuchema ndichimuti nhumbu yabva. Teve takagara kumba kwatete, mwana ndanga ndamusiya kumba kwamama. Takabva ndamuti ndiri kudzoka. Apa ndanga ndabatwa nepfungwa dzekuuraya mwana. Ndakasvika kwakutora mwana kwakumuvhara nemagumbezi 8 akapetwa ka2 ma2 in 1 ndichiti atadze kufema. Ndakadzokera zvangu kuboyfriend iya. So takagara kudaro tete. Vakabva vati ndabva kumba kwamama wako ndanzwa mwana achichema zvekuti. Tikati mwana upi?
zvanzi asiri kukangama kuti wakazvara mwana nezuro. Boyfriend yakabva yati mwana achishamisika. Zvikanzi natete kwaane mwana mukomana. Boyfriend yakasimuka ikati ndakuenda. Ndakabva ndamuperekedza akabva ati inga wati wabva nhumbu 1. Ndikati ndaita premature. Zvikanzi premature 3 months. Ndikati hameno akararama. Akabva aenda zvake. Ini ndanga ndakufunga kuti ndouraya sei mwana. Ndakabva ndatenga mushonga wemakonzo weblack uya. Bva ndamudyisa kapaketi kese. Mwana akatanga kuchema kuma 2 masikati kusvika kuma 6 manheru akabva atizii zvake. Bva ndatoti afa. Sorry tete. Paya pandakasiya ndamuvhara namagumbezi haana kufa. Ndakasvika akadikitira akavhura maziso ati zii hake achifema. Ndopandakazofunga zvemushonga wemakonzo. Asi pandakamupa mushonga haana kufa hake tete. Boyfriend akazodzoka mwana ave ne2 months. Akandiona ndine mwana wangu akabva amupa zita tete. Apa baba vemwana vaiti mwana wechikomba. Mwana paakazokwanisa 5 years ndakamuendesa kumusha kwavo. Havana kumuramba nokuti akafanira baba vake zvokuti. So mwana wangu ari kuti mom daddy vakandivenga vanondibata sendisiri mwana wavo. Handizivi kuti vakandivengerei. Pamwe pacho ndombofunga kuzviuraya. Anodaro mwana komana wangu tete apa ane 17 years. Ndomuudza here nyaya iyi nevedare ndibatsirei. Tazvinzwira ndo nyaya iripo vari kuti izvo mwana vakamuvhara nemagumbezi vachida kuti afe nekuti boyfriend yanga yakaunda mwedzi ichiti 2 months 3 months ivo vachibva vabara. Ndaona chinhu 1 futi chekunzi kwanze boyfriend haina udomboziva kuti ndaitombowa mukadzi womumunhu vakasvika pakurambwa. Boyfriend asingazivi. Ndopaya pamunoona vamugabe vachiuya kuzosorovha nyaya dzakadai. Madzimai akatakura masecret akawanda. Asi chimwe chandishamisa isimba raMwari rekuti mwana akapiwa poison mushonga wemakonzo. Mwana haana kufa. Vana vakadaro vanenge vane future. Vana vese vatinavo vane future. Madzimai ngatiregei unhu hwekuti munonoita zvamunoita moyo muchida kuuraya vana. Zvakashata. Ndochokwadi. Pambacho toti we listen and we don't judge. We don't judge. Asi kune vateereri kubvisa nhumbu kana kuuraya mwana is a sin. Saka munenge muchifunga kuti kana iwewe ukauraya mwana ukamupa mushonga wemakonzo what's gonna happen? Panoitwa autopsy. Nditi muzvizive unobahwa ugosungwa kujere ugoinda. Munhu waamai munhu ane rudo. No matter how hard the circumstances are. No, we don't kill children. We do not abort. Handiti tazvinzwira toga ndikangoti zvakaoma rega tione nyaya inotevera. Makadi zvenyu tete ndiri mukadzi ane makore 27 ekuberekwa. Ndauya nenyaya yangu yakati kurei kwazvo kutsvaga rubatsiro kune vadaro. Tete ina handina kuona umhandara wangu pandakaroorwa. Ndakaroorwa ndine 23 years ndiri mhandara ndisina kana mukomana akambondibata nhengo yangu. Ndakaroorwa zvinoshamisa tete kukumbirwa chaiko vanhu vachitofara vekumhuri yemurume vachiti vauya nemhandara mumusha. Tete chamakaona ndopasina imi. Handingataura amount yemari vangabva vazviziva kuti ndini. But tete pakabviswa mari zvodadisa muraini. Ndiri mwana akaberekwa kugokwe mai nababa vangu vapenyu. Tete nhamo yangu apa yakatanga zuva randakanoperekwa nemadzitete kumusha kwemurume. Takapiwa imba yedu yekurara mune zvakanaka sei. Pava pakati peusiku munongoziva zveimi tete kuti murume anenge akamirira kuzvivhurira switi rake. Koini wacho haana kutorova. Haya regai ndimbochema zvishoma nekuti chandakaona chisununiko mumhandara waamai. Murume ndichamuti farai. Farai akanga akarodza mazino kana kunyemwerera matama. Tete zvakaoma zvozvo. Takaita mutambo wedu tete akapinda komana zvakanaka zvinenge but kana karopa zvako kakabuda kuita senge mai chaizvo vangogarisa vasingazivi murume chete kana kumboradza kuti ndiri mhandara. Farai akambomira kwakubvunza kuti kondeipi manje. Ndikati ipi futi. Akati wakanyepa kaya kuti uri mhandara. Ndakashaya mhinduro tete. Angova mandanda apo vandaiziva hapana handingarangariri pane murume akandibata kana chibharo chaicho. Ndakachema zvoti nyadzi zvoti mibvunzo isina mhinduro. Mwari wangu chomusuwe mudzimu yakadambura mbereko. Apo vana tete nanambuya vekwangu nevekwake vai vakatomirira maresults kuchiedza. Nai Mwari ndichadii zvino tete vangu vachanyarira papi. Farai akazongondinyaradza atoona kuti munhu apererwa. Kwakungoti zvinowanika. Abva ati ndine zano rekuti iwe neni tisanyara mangwana. Pamba pavo paichengetwa huku tete. Hukwana yakafira mhaka dzangu. Akauraya kahukwana kwakuisa ropa
mumucheka watanga takawaridza. Zvisinei, kwakaedza, ini hope chaidzo hadzina kuuya. Vakapururudza vana tete ndikapiwa mbudzi vamwene, asi mwoyo wangu waisava panzvimbo. Farai aingonditsonya zvekunditambira, ndainzwa kunyara but handina wandakaudza. Iye Farai haana wakaudzawo. Mazuva akafamba, aingova munhu bho, achiita senge akangamwa. Mwedzi yakapindana, nhumbu ikati mainini handisi kuzobata pano. Mwari wangu, 5 to 6 months akatanga zvino chiseveseve veukama. Murume akati hande kunze kwenyika. Ndanga ndakangamwa. Farai aishandira kuno kunyika yevatora kuSouth Africa. Akanditora tikagara hedu. Ndopaakatangira ma1 mibvunzo yaisapera zuva nezuva. Tete murume airova 6 rounds katatu. Ukati mutauro kuti ndaneta ndakurwadziwa, hapana aindenzwa. Ndainzi mari yangu yakaendera mahara, wakandinyepera. Tete ndainge ndofamba ndakavhura makumbo kunge mateya. Ndairwadziwa kana kugeza kwaiva kuchirwadza. Taizopedza raundi rechi4 misodzi yazara pamatama. Ndakazoti ndatevera zvisina magume mwedzi wakazara. Farai akati aenda hake kuna naMaidei. Ini ndaisava nebasa nazvo. Ndaizvidza kuti ndazororawo tava pa8 months. Pakapararira muchato wangu, Maidei akatora murume wangu pa9 months. Akadzoka kuzotora hembe, akanyora messages, akachitsvagako umwe anokuda, wobva wamuudza chokwadi kuti uri mvana. Tete, ndakachema zvisina anonyaradza, but ndakangoti regai vaende, awane hake umwe anomufadza. Ndakazoenda kumba kwedu papera gore. Ndandava kushanda ndikanorondedzera zvose, but handina kutaura mhaka yakatirambanisa nekuti ndaisava Mandara. Ndisingazivi vana vamwene vanenge vakaziva here hameno. Ndakazongoenda natete vangu kunosiya dzimwe hembe dzaiva dzasiwa naFarai. Vakangoti akatiudza kuti hagari nengomwa, haava naye ane pamberi. Izvezvi so uyu ngaambonoshanda hake. Kana murume wake ati dzoka, achadzoka. Musamusiya pano. Tete, ndokupera kwenyaya yangu naFarai kusvika nhasi. Handina kuzombomona futi. Ndine zvakazoitika zvikuru kudarika izvi, ndozonyora futi. Ndoda kubvunza kuti munhu anombawo Mandara asina kusangana nemurume here? Ini ndozvakaitika kwandiri. Ndozvakazondipa kuti ndisiwe nemurume izvozvo, but handimupe mhosva hangu nokuti akarwadziwa nekunyeberwa. Asi ini wacho hapana chandaiziva. Tete, ndibvunzireiwo kune vedare kuti chii chingava chakandibvisa umandara wemunhu asina kurara nemurume. Tete, kusiwa nemurume kwakakonzeresa urwere kuna mai vangu, nanhasi havasati vavaraiti kubva 2021. Ndovaudza here kuti zvakonzeresa nokuti iye murume akangoudza hama dzake kuti handigari nengomwa, ndane umwe ane pamberi, so vanongofunga kuti ndakarambirwa kushaya mbereko. Guys, I think this is the condition. Vanhu vanoshanda kumedical field, I think munogona kuexplaina condition iyi. It's just that kuti vanga vasina munhu wekutaura naye, but this is very possible kuti vari kutaura kuti ivo vanga vasati vamborara nemurume, asi hapana ropa rakabuda. Asi zvinova izvo zvakaita kuti muchato uparare. Pedu vega zvakaoma. Dzimwe nguva nzi my people perish because of lack of knowledge. Anga asati amborara nemurume, ende vanotaura kuti handina kumborara nemurume, asi manje because handima kuti vanga vakuchema, vanga vakunyara, vanga vakudi, but she did not do anything sematauriro avo. This is very possible. Medical practitioner ari pano munogona kutiudza kuti inonzi chii condition iyi, but haidi. Don't blame yourself, you didn't do anything wrong. This is just a medical condition. Panogona kuva pane zvakaitika muri mudiki, what we don't know. Asi I think this is a very common thing chinowanzoitika. Ndete tokutendai nekuteerera kwamaita muzuva ranhasi. Chandoda kutaura chekuti last video ndakataura kuti pane vanotengesa dzimba, pane kambani inonzi Fabsa vanoita maproject, vari kutengesa dzimba, vanoita Starlink. Handiti ndobva vanhu vati tipei link yedzimba idzi. Ndasiya link imakutumira maconfession ikoko. Kandi guys, why is it difficult for you to understand? Vari kutengesa dzimba. Ndobva ndatoti kunyaya yeStarlink, guys, kana kuri kuti muri kuda Starlink, kana muchida kuti musachajiwa mari yeinstallation, use the code that is down. Muodza kuti tabva kuna anti-glory. Otherwise mukangoenda muchiti moda Starlink musingatauri kuti mabva kuna anti-glory, code is chakati. They are going to charge you mari yeinstallation. Handiti saka muchoda kuti kana tichitaura muteerere so that muite zvinhu zviri right. Musatumira maconfession enyu kunzvimbo isiri wrong, kunzvimbo isiri right. Kandasiya manamba emabusiness people, respect them, they are doing their business. Toda kutaurazve zvakare nyaya yekuti guys, kamuchitumira maconfessions enyu, can I have like a real dark deep
stories. Hatisoda nyaya yekungoti ndakasumuka ndikaenda ndikadzoka ndikadii nyecho inosvika pakupera apa ndee ndaita 20 minutes ndakagara ndichiverenga tichasvika panoti ka hapana, nyaya yongopera yakadaro. Handiti musapedza nguva kana musina nyaya, regai kutumira. Pane vamwe vakazi vakatumira vakati you guys were just venting here, muri kungoya kuzotaura nyaya dzenyu, tose takakura tichitambura. Kozotiwo mhuri yeZimbabwe ndoda kuudzaiwo chinhu one, pane vanhu vanofanira kukumbira, ngatizviregei. Unoona munhu atumira message ndokumbira $1,000 ndoiwana kupi mari? Hatina mari. Vana vatinobatsira hakusi kuti tine mari. I need you to understand you. We don't have money. We are actually crowdfunding. You know, the crowd sourcing called crowdfunding. Kutokumbira vanhu vari kuona kuti tokumbira mutibetserawo. Ende ndoda kuti pane vana vanotsvaka school fees futi vanhu vanoenda college vanoda kudii. Vana vatiri kubetsera ma-exceptional cases. Ndiri kuti inini we are helping children who are vulnerable, children with exceptional cases. Kwete kuti panapa ndepekuti munhu wese anongoti ndipe $1,000 more, ndipe 500. Close the door. Ndipe 1,000, ndipe 500. Toiwana kupi mari? We don't have money. Handiti? Kana mune ma-problems, udzaiwa ma-churchmates enyu, ndio patikutaura ipapo pekuti vanhu ngavazoda kuita ma-GoFundMe. Udzai ma-churchmates, udzai ma-family members vakubatsire help. Isusu help yatowana ihelp yevana vaya vari exceptional. Vana vane ma-A students. Ekuti unoti apa there's future apa. Kuti ukana ndikaisawo mari yangu apa, zvinobuda. Number one. Number two, it's not easy. Especially kune vanenge vachida kuendeswa kuma-university vaya. Pana vanenge vachitoda kuendeswa kuma-university. University is 4 years kana 3 years. It's a very long time. And it's not easy kumbosvika uwana munhu anokuti I dedicate my life to paying your school fees. Do you understand me? We just help children who are vulnerable, children with exceptional. If you're an A student, anditi, aswere kuti mari tinayo hatina tichitotsvaka rubatsiro. Please, mhuri yeZimbabwe ngatirege system yekuda kugara tichingokumbira. This channel haisekumbira, ichannel yema-confession. Kuzoti vamwe who are too controlling, vanoti pane too much drama. Every day munoposta nyaya dzedrama. Vamwe voti isusu panapa nyaya dzacho hadzichanakidza, nyaya dzevanhu dzisiri dzeurombo. Handiti, we post as we go. Kana pamoti mugo nyaya dzinomake sense, I post. Don't be too controlling. Handiti, otherwise ndoto kuzogumakanisa chasi ndiite sei. Tinoposta zvinenge zviripo musiwo. Asi vanonyora nyorai nyaya dzine musoro. Kwete kungonyora ndakazosumuka tikaenda tikabva tikakwira bhazi tikadzika tikadii. Tomirira kuti tisvike panini azoti ka. Hapana. Man. Alright guys, talk to nene kuna kumaita. Muenezo rakanaka mwara kuitira zvakanaka. Chadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Vane nyaya dzose dzavakatumira Friday ndo dzati Friday ndakatumira nyaya dzakawanda. Nyaya dzenyu ndichadziverenga dzose dzigopera nditi. Mwari vakuitira zvakanaka. Tatenda. Bye bye.